Matse, Tawas. Hello? Yes. But I told Mai TT I'm not interested in money. I'm interested in personality. No problem. You Is it find no the problem? right guy. Yeah. No problem. You find the right guy. You can ask Mai TT. I'm a good guy. Okay. I got you. I'm a good guy. I'm a good guy. Mai TT. Tawas is a very quiet guy. Right now, he doesn't even know what to say. He's very quiet. Even here in this country, people know this guy is very quiet. I thought he's the best for you. He's very organized. Queen Solid Mai TT is a great personality. Huh? I believe something. you. Yeah. Well, Mai TT, you are Mai TT, you are a good matchmaker. You are a good matchmaker. But how do you see him? Is it nice? Like I told you, with the black man you were expecting. He's very black. What do you mean he's very black? He's a black guy. I didn't expect white in Zimbabwe. He's tall, dark, and handsome. Very tall, dark. It's okay. I think it's cool. It's cool. So you guys can exchange numbers in the inbox, ne? In the inbox. Wow. Tawas Wapinda Tawas Shamar inini my manje, you know. Yeah. No problem. So that means I gotta learn Zimbabwean language. Mai TT. I'm the piss now. Yeah? You want to learn Zimbabwe language? Mai TT. Okay, say Dinokuda Tawas. Say it. Dinokuda Tawas. Dinokuda Tawas. Yeah! Wow. What does it mean? What does it mean? Come on. What does it mean? Tawas, you are a good man. You are a good man. Yeah. Yes. Dinokuda Tawas. Mai TT, I see you. Oh. Thank you. Thank you, Janine. Thank you. Fari, thank you. How do you say thank you in Zimbabwe? Mai Tawas. Vaitabas. Okay. Beautiful. Beautiful lady. Beautiful lady. Beautiful man. Oh my God, you guys are crazy. Energetic, Tawas. But I'm happy to see you. For real, I'm happy to see you, Fari. Yeah, Mai same TT here. always talk about you. I'm happy. Yeah, Mai TT always told me, you're a nice girl. Please don't break my heart. Please. No, please, you don't break my heart. No problem. Mai TT. Ita my heart. Ita moyo wako wakachengetedzeka nechirungu. My heart is safe. My heart. Your heart is safe. Let me leave you guys. So, you speak your language, your Zimbabwean language. Continue speaking your language. But it was nice to meet you. Yeah, nice to meet you too, guys. So Nice meeting you. I'll see you later. Take Nice care. meeting you No too, problem. beautiful. Bye. So, I'll see you guys later. Bye. Bye, Fari. Thank you. Thank you too. Bye. Tawas, bye. Bye. Mai TT. Dakuya kumishato kwako na Fari uyo Tawas. Mai TT. But Mai TT,
maiti panemwe peperada anchida sondoita sei maiti chapa mano aiwa mabebe muno ana dhiri iwe ipinga unokaona inogara Lagos kunogara mbinga hatikuzvona haubona ungodani mabebe ese asina basa Tawas ungona bebiri inzwa inini rinondifonera mudheni macho zvese bho zvese inodhiraivha ukambona mota dzinodhiraivhwa nyapa ibuweri Tawas tamushe unozvidiko zvimwe zvikwekwe zvaunoda ungotenga maiti timunoda ndichoita serious here rimwano saka maiti tapaka sadzarimidza pa tatopinja kabva maiti tapinja iwo ndori kungoita zina basa ndani ndikutaurira zvinhu izvi aiwa maititi don't worry maititi ininika skill rangu iro riri musatombotye maititi istiri chese iwo patoenda kuLagos paanotouya usatye tofanira kutoita chese kuno kutya uri kutyei now my manager maititi itakuti wakutondimanage iwe ndinodya newapo iwe maititi usache ini ndiri munhu ari loya usambotye maititi ndobvumidzero ndibvisa hembe achiripera aripo anditamba zvangu I don't know achibvisa ndioni masawa achibvisa ndioni masawa kumaititi nyaya yekuvereka ende yanyasorodza kuti ane mari hana kushamisirwa nema 2 point something hana kuvhunduka mazvona iwe unoona mumira hausi kumuziva kamunhu uyu kuziva kamaiti ndichakunza profile yake yakakwana pamwe atoenderwa kuinbox nevanhu ikoko vanorwadziwa anondiudza manje kuti vataura iwe nyange akaenderwa ini namaititi indiri mwana wamaititi ngavaenda kuinbox vaunoti vanoramba ngai vanofunga kuti nyange wakarova fluent inandigone chirungu kaini but ndinochityora ndinochityora but maititika ndirangokutendai ndanda kutoomerwa but mamiramira maititi aya mamiramira at least ukaona murungu mwana wako anokudari nani unofunga kuti ukaroora chimwe chigwereveshe apa iwewe uri chimwe chigwereveshe panobuda womuhadhini zake aiwa musadaro wedu zviite at least ukaona usimbika panobuda something chikenda zvokazowana chimwe chigwereveshe panobuda homo erectazika aiwa papamataura chokwadi ndikazorora munhu akashekawoka zvozodhaka maititi muri right zvoda kuti wakasheka wano ari bhoa one inini indakasheka but unoona chiobhina changu chajiya kuti chakaita sei ndakasheka but mubhebhu wangu akaipa manje because anovharidzira handsome yake inobva yaita beauty but maititi amuzosvike pandiri imi maititi tarisai mine maititi tarisai Tawas yakambonyazoita sei vaitadza kukuisawo pegs here asi itanoita movement maititi uyu munodzera anonzi munyavhiyali munyaimbonidza muno mahazi akuamerikeri akucanada kumene momeni uyu munyavhiyali Tawas komurise murungu ndivyangu mavaonere Miss Canada namaiti ona zvino mabasa aitwa namaititire vanotsvagira murungu wakurongerwa munhu namaititi wakuramba wakanyarara zvatoita naizvako munya kupusa kwaita kunga apirwa mvura inonga wakunzi taura nebhebhi Tawas wakuramba wakanyarara aiwa kana ima